Izvi ndizvo zvakakonzeresa rufu rwaSystem Tazvida. Ende nhasi tichange tichitaura pamusoro pezveupenyu hwaSystem Tazvida, ukama hwaaive nahwo nehama dzake, ukama hwaaive nahwo nemaband members ake, uyezve neukama hwaaive nahwo nenharaunda yaairarama ari nemafans ake. Kana iri first time yako kuva pano pachivhitivhiti chemufoni, please subscribe to our channel and also wabaya notification button kuitira kuti patinoposta next video ndiwe unoita wekutanga kuona video redu. And also leave a comment kana pane zvaunoda kuti tigadzirise sechannel, unosiya comment yako mucomment section. Kana pane zvaunoda kuedha pane zvatinenge tataura, unosiya futi comment mucomment section. Nhasi tichange tichinzwa izwi raMama Barbara Tazvida nezwi raLucky Mumiriki umwe akamboshanda navo, uyezve nezwi raLeroy Kamsenalunga umwe akamboshanda navo mukoma System Tazvida pavaitaura neNational FM. Zvakawanda pamusoro pamukoma System Tazvida tagara tinozviziva, zvagara zvakazara zvakatekeshera painternet, but ndichangoti tsonye pane zvishoma zvandinofungidzira kuti vamwe vazhinji vanogona kunge vasingazivi, especially generation yakazvarwa chimanje. Mukoma System Tazvida vakazvarwa vachinzi Fanuel Nyasha Tazvida. Vazhinji vangade kuziva kuti vakazvarwa rini. Mukoma Tazvida vakazvarwa musi wa2 May mugore ra1968, and mukoma Tazvida zita rekuzonzi System rakazobvepi. Vazhinji vanenge vachida kuziva kuti chii chakaitika kuti vazotanga kunzi System. Mukoma Tazvida vaive nepassion nezvinhu zvavaiita, especially kana zviri zvemumhanzi izvi, because ivo mukoma Tazvida vazhinji vanotaura kuti aiwa vaiti kana vachitanga vachiimba paipai ainzi unonyatsokunzwa kuti pari kuimbwa panapa. So vazhinji vanotaura kune timu ravakakura naro, vanoti system yatinoti PA system iyeye hanzi vaive loud kunge PA system, zvekuti pese pavaisvika vainzi System asvika. Rega timbonzwa Lucky Mumiriki achitaura neizvi zvezita raSystem Tazvida. Vaimba zviya zvishungu vanoita kuti System ane ruzha, vamwe vachitaura kuti ane ruzha stereki, asi munhu aiisa punch stereki pazvinhu zvake zvokuti kana even mustudio aitoti angari palive vachiimba. Mukoma System Tazvida mugore ra1988 vanga vava nemakore 20 years ndopa vakatanga kuita zvemumhanzi, pavakajoina band reKiyama Boys, and apo ndopa vakakwanisa futi kuzosangana nechidokohori chiponda moyo chavo vachishandira Kiyama Boys pavakamboenda kunoridza kumusha kwaigara Mama Barbara. Rega timbonzwa Mama Barbara vachitaura. Ndoitwa Barbara Mabuya Tazvida kumusha ndobva Bachelor Bridge chisaidiro Chipinge Manicaland kwamutei Mama Buyai ndakasangana naye ndatumwa mumashops ndopa ndakasangana naye 89 panguva yeBachelor Bridge kuzoredza, saka isusu takazongotumwa mumashops infact tuchigayo saka vakabva vatoona, asi panguva yavakaedza kutaura nesu akati tisiri kuvafarira pasina ndine shamari yangu taingoti vanhu vebhendi tinovadini. Makaziziva kuti ndevebhendi? Takazviziva because kumusha kwanenge kwakasiyana nemutaundi, munotonatsoziva kuti ava vanhu vebhendi. Asi mama tomboenda kubhendi kwacho? Kwapo bhendi asina kuenda because tatiro chikoro. Bhendi rangaina ranga riri papo? Pangava neKiyama Boys. Akatanga kuona umwe ndiani? Ndivo. Ndobva vati chii? Vati ndinokuda. Tichange tichienderera mberi tichitaura nezverufu rwamukoma System Tazvida tisingapedzi nguva yenyu zhinji. Vazhinji vedu tine tumwe idea tezvakakonzera utano hwamukoma System Tazvida kuti hunge uchizoenda kumawere, asi regai tizonzwa nhasi kuti chii chakanyatsokonzeresa utano hwaSystem Tazvida kuti hunge uchizoita kuti upedze upenyu hwake. Mugore ra1997 hanzi ndipo pakatanga kuita sepanonetsa utano hwamukoma System Tazvida, apo pavaibva kushow yavaiitira kuGokwe nevamwe vavo vakaita sana Lucky Mumiriki naLeroy Kamsenalunga. Ipapo vana Leroy Kamsenalunga ndopanga vachangojoina band reSmoko, band richazezesa Challengers. Vazhinji vakade kuziva kuti Smoko zvinorevei. Smoko vazhinji taifungidzira kuti zvinoreva kuti hutsi hunopfungaira, asi Smoko zvinoreva kuti Simple Music of Kanindo Origin.
Tichidzokera panyaya yedu yekutaura nezveutano wamukoma System Tazvida. Zvinonzi pavakatanga kurwara mukoma System Tazvida mabhendi akatomborega kuridza, bhendi ravo rakatomborega kuridza. Asi vaiti vakazorora utano hwavo huita nani vodzokera pandima. Mugore ra1998 ndo pavanonzi utano hwavo wakazonyanya uramba wosimbirira, uchiramba uchivanetsa zvekuti dzimwe dzenguva vaitoti vakaenda pashow zvanzi vaitopinda vachitotadza kuimba. Rega timbonzwa Lucky Mumiriki achitaura. Atanga kurwara tikwana kugauke uku. Saka takazoita imwe show mama promoters vabhadhara mari. System ndobva kurwara tisataenda kushow iyayi. Saka kuti tochirega kuenda haisaite futi iye ndopangoti handei ndobva vauya kuzotitora pamba pake apa ndobva taenda tennis court kuzasi uko vatanoridza ikoko it was said mukomana anga asina kana voice anga asingabude aine tsvimbo so pastage zvainzwa tsitsi but takarohwa magitare tikamira sevanhu vanga vagara vachiita zvinhu zvavo. Semukurarama matinoita sema-Africans tinoziva kuti mukama chaivo hapashayika kunetsana. Asi zvinonzi izvoni mukoma System Tazvida semunhu haikwanisa kuimba zvinhu zvaiitika muupenyu hwake nezvinhu zvaiitika munharaunda, vaiita dzimwe nziyo dzavaitsiura munin'ina wavo Peter Tazvida, uyo aizoonekwa achienda kuhama dzimwe dzavainetsana nadzo. Rega timbonzwa Leroy Kamusena Lunga achitaura nezvakaitika panziyo yakabudirwa namukoma System Tazvida vachitsiura munin'ina wavo. Wondiregererawo yanga iri nyaya yekuti pane munhu wavaimbira vachiedza kumupa line rokuti ona ndiri kuedza kuonesa kuti pane gomba apa, asi voda kuti asi ukuramba uchipinda ipapa apa pane munhu wasatsika paunobayiwa. Saka ivo vakazotsanangura vachiti ndaimbira Peter song yayo nenyaya yekuti mazuva iwayo avatanga kurwara. Unoti patakarekodha this album iyo kuti nyoro muntu achirwara, saka mazuva avatanga kurwara pane zvaiitika mufamily sekutaura vanamboita kuti pane kakudhonzerana kaiitika. Saka Peter kune kwaanga asingabvumirwa kunzi uende namukoma System ivo vasingazvizivi. Saka kune vanhu vanenge vakamaka nawo mufamily, kune vanga vakavamakawo ivo. Saka unzi Peter aenda ikoko kuti adedzwa, pamwe aidaidzwa asingazvizivi. Saka vakanzwa kuti aenda ikoko sezvo anga ari munhu anga ari padhuze nawo, izvo ndi munhu vaigara naye vachimuudza masecrets avo ese. Saka vakabva vaziti Peter wakunditengesa, paunoenda ikoko unogona kubva ikoko akaberekeswa zvinhu zvaunogona kutakuriswa ikoko uya kunoka kuti pamwe kuti unopa mainformation vanhu kuti ndinodii kuti ndirambe ndichikuvara. Mukuzama kufamba namukoma System Tazvida kuti vanzwe kuti chii chiri kunyanya kuitika muutano hwavo, hama dzake neshamwari dzake vakazama kutombofamba kuenda kudzin'anga kumaprofita, asi zvavakazononzwawo kudzin'anga ikoko nekumaprofita vakanzwa kuti paive nechivanhu changa chisina kugadziriswa, uyezve paive nedzimwe hama dzaitange dzinomukandira mhepo kuti zvinhu zvake zvisange zvichifamba, kuti utano hwake usarambe huchinge hwakanaka kuti akwanise kuriritira mhuri yake. Rega timbonzwa voice raLucky Mumiriki achitaura nezvenyaya iyi. Chivanhu chaivapo nokuti taizombosvika pakuti nokuti pakurwara kwacho kwanga kuita takazombosvika pakuzombofamba navo vachiendawo kunobatsirwa kana kune maprofita kana kune vanoita zvekurapa n'anga. Saka ikoko ndokwaitsanangura nyaya dzekunzi dzinenge nyaya dzemudzimu nga dzinyaya dzekugadzirana sort of mumhuri. Saka kana dziri nhau dzakafanana nedzekuti chivanhu ichi chaibva kupi zvaifamba sei handizivi zvaifamba sei, asi semaziro andoita inini ndaingozva kuti ndo zvinhu zvakanyanya wavhiringa izvozvo kurwara kwavakaita. Vanhu vanozotaurwa nematauro avo nepavo, asi chokwadi chandoziva ndechekuti vakafa nenyaya. Sevanhu vaizama zvese kuti utano hwaSystem Tazvida hudzokedzane kuti vakwanise kunge vachishanda, mukoma System Tazvida vakange also vachiendeswawo kuzvipatara kuti vanzwisisewo futi kuti zvisinei nezvemweya chii chiri kunyanya kuitika, chii chiri kutora nzvimbo muutano hwavo, muupenyu hwavo. Rega timbonzwa futi mama Barbara Tazvida vachitaura nezveurwere hwemurume wavo vaSystem Tazvida. Vakanyanya kubledha kubuda mutwe zvikanyanyisa.
kusvika pamutwe ipapo takabva vakazoita problem yemagums bva tazoenda kwadokta kuya takaenda kwadokta wemazino. Kwadokta wemazino mva vapiwa mushonga wakapiwa vanenge vanga vasinga allergic kusulfa saka patakazoenda kune umwe dokta akabva toti tichitoendai nawo kuhospital kuti vari kutoratidza kuti akapiwa mushonga wanga usingaenderani nawo because maziso anga atochinja atoaita yellow. After vapedza mashows eBusy Festive Season mugore ra1998 hanzi vakaenda vakanozvambaradza mashows kubhindura uko muna December. Asi sezvamunoziva vaimbi vanoti kana takuzonopinda muna January vanombozorora zvavo ende vamwe maband members ndipo vanenge vakumhanya kunoona family members. Mazuva ekupedzisira Mukoma System Tazvida vachizonoshayika mugore ra1999 musi wa4 February 1999. Muna January machona maband members vakatombofamba vamwe vakaenda kunzvimbo dzavo dzavaienda. Mukoma Peter Tazvida ive munun'una waSystem Tazvida akatoendawo kukwekwe achida kunoona dzimwe hama dzaive ikoko kukwekwe. Asi ndo pakasara pachiita Wethen utano hwaMukoma System Tazvida zvinoita kuti vazopedzisira vaenda kuchipatara. Rega tinzwe zvakaitika mumazuva ekupedzisira nezuva rekupedzisira raMukoma System Tazvida. Vapambega vakambozoita zviri nani vaita zviri nani vadzoka kumba mva vangoti vadzoka kumba mva vangoti sokuti seanhasi vambobuda vadzoka vavati vatadya vasiya sadza zvanzi sadza rangu musaridya ndoda kuzoridya mva vazondimutsa vachichindwa sadza rangu riya saka ndakabva ndangoona kuti zvanga singaita kuti ndingovape sadza ranga ratonhora saka ndakabva ndangobika rimwe sadza vandavapa vadya vatishandei kwadokta vaya kuhospital vataenda taidzirwa tiriko bva vaswera I think yanga iri Thursday tazoenda makusura chida kunovaona fatatosvika vashaya. So izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvakaitika muupenyu nemumazuva ekupedzisira Mukoma System Tazvida. And nhasi tanzwa some of the details andinofungidzira kuti vamwe vedu vanogona kunge vanga vasingazivi pamusoro pekuzoshayika kwakaitika Mukoma System Tazvida. Please kana pane umwe artist wamunoda kuti tizokava next time, please do send the name kuinbox panhamba dziripo padescription, or munokwanisa kutibata mucomment section munongosiya dropa zita tokwanisa kuita tuma small researches about what happened kuna artist wemaifarira. Please do subscribe to our channel. Please don't forget to subscribe to our channel. Mobva maringa notification button kuitira kuti patoposta next video ndimunoita vanhu mashoma vekutanga kuona video here. Please stay tuned. Bye bye for now.